Kusangana zvekare kwataita paKulliant TV, channel yenyu yatinokupakurirai nhau nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika. Nhasi ndava nenyaya panapa, ZANU PF yakarakashwa. Ndosaka ndichigara ndakataura kuti kana uchiziva kuti unodedzera kuti pasi nayo, tanga nekulike this video right now kuitira kuti vaboikane. Pane by-election rakaitwa kuChegutu Ward 3 uko pane anonzi Makofi Mahwinei weZANU PF anga ane 476, Muropedzi Stabile independent candidate ane 88, kwobva kwaita Tawanda Sibanda ari independent zvakare ane 613, kureva kuti ndiye akahwina election rekuChegutu kuWard 3. Ndo situation iri pamana mamiriro yakaita. Inini chaita ndiwe nenyaya iyi kuda kukupaiwo pressure vanhu veZimbabwe nevanhu veopposition kuti guys, zvinoita vanhu ava vanorakashika, mukanyatsoshanda nesimba ward by ward, kwese kwese, makona ese, munohwina. Ndo zvandingangokudzai. That's all I can say for now. Saka mhuri yeZimbabwe, kana muchinge matondiona kudai, so you know what to do, man. Channel inei channel yevanhu, munokwanisa kundifollowa kana muchida, handisi kumanikidza zvangu, but for now da kusiya makateerera. Pane audio ichaplay papa, mozondudzawo zvamunofunga. Kuongorora kwandiri kuita zvese zvinoitika munyika yeZimbabwe, chakasiyana maZimbabwe nedzimwe nyika navamwe vanhu vedzimwe nyika chidiki diki chinhu ichocho, asi vanochitora sechinhu chakapusa, chinhu chiri ndo pamunobigwa ipapo muri, ndo pamunoshandiswa muri, ndo pamunoburawa muri ipapo nomunhu. Munhu asati apedza kutaura, matorova mupururu, matorova muridzo, matorova mavoko, mapururudza madzana, hamusati moziva kwaanoenda. Hamuna nguva yokuongorora zvotaurwa nomunhu kuti zvaari kutaura izvi zvakambotaurwa here kana zvina kutaurwa. Pazvakataurwa zvakabudisa dudzo rekuti kudii yamunoti result, nokuti apa mune muchingotambiwa neshoko rimwe chete rekutendererwa. Mugabe wakazvitaura, Mnangagwa akazvitaura, Chiwenga ari kuzvitaura. Mokanganwa futi kuti vanhu ava vanhu vamwe chete, ndivo vanosarudzana kuti iwe ita vice, iwe ita mutungamiriri, iwe ita vice, iwe ita mutungamiriri. Chaunofanirwa kudzidza muupenyu hwaunorarama uri munhu ndechokuti ukavona munhu kana vanhu vachigara pamumvuri vari vaviri, vopedza kutaura pamumvuri yavo, kubvapo wozoti tati vosimuka pamumvuri voita sevanogwa, inhema dzose idzodzo, inhema, hapana chinhu chakadaro. Muri kushanda nevanhu vakakuridha kuti muri matunhu. MaZimbabweans vose mose tose tiri kushanda nevanhu vakazviudza kuti tiri matununu, tinongotendera zvose zvese, sezvo muchiona Chiwenga ari kuti nyika inovakwa nevene vayo, zvakataurwa naMnangagwa zviya, ilizwe liyakwa ngavanikazi vayo, nyika inodzivirirwa nevene vayo, ilizwe rivimbelwa ngavanikazi. Chinhu chimwe chaitaurwa naMnangagwa, chinhu chimwe chaitaurwa naMugabe akazvitaura, Mnangagwa azvitaura, Chiwenga ari kuzvitaura. Mukatarisa Chiwenga, Mugabe, Mnangagwa, Chiwenga mafriends panyaya dzekutonga nyika, vanogadzana pazvigaro. Mnangagwa akaihwa naMugabe, Chiwenga akaihwa naMnangagwa. Munoexpecta chinyi chakashanduka pavanhu ivava vaviri tatu ivava? Uye imwe hamuna pamunombonzi tiwe pfungwa dzenyu. Panoshandiswa mari dzakawanda uchinzi panotsvagwa pfungwa dzavanhu kuti paitwe bumbiro remutemo, asi hakuna kunoendwa. Vabva ipapo apo vaba mari idzodzo nepurogiramu iyoyo nemaajenda iwayo, vanenge vachitora mari. Funga kuti kana vachitora mari achinovaka mansion kuAustralia, achinobhenga mari kuEngland kana Britain kwacho kana kuAmerica, iri mutungamiriri wenyika, mutungamiriri weAmerica, weEngland, weBritain haakwanisi kuziva kuzobhenga mari munyika mako, asi iwe unotora mari uchinobhenga kunyika kwake, unenge wakakwana zvakadini? Vavona izvozvo savarungu vakangwara, vakabva vaita nyaya yokuti kune nyaya inonzi money laundering. Handiti maisa mari uku, muchadzitevera sei kunodzitora? Nokuti dzichada kutsanangurwa kuti mari idzi wakadziunza sei. Iwe ndo vaisa information, vaisa system. Shoko rinoti money laundering. Imi makaisa mari kunyika kwavo. Vokuunzai voti kune shoko rinoti money laundering. Uchadzitevera sei nokuti wakaita money laundering? Ona musenza nematunhu akaita sei? Vanosenza neungwaru hwakaita sei? Chikoro kudzidza hazvirevi kuti wakangwara. Kumwe kudzidza kwokonzera upenzi novutununu hwakanyanya kudarika munhu asina kudzidza. Nokuti munhu asina kudzidza anoteerera nhauro dzako namatauriro ako nezve zvaunoita. Munhu usina kudzidza anozvitenechedza izvozvo agokubata kuti unoreva nhema. Agokubata kuti unodi unoreva nhema. Saka ndichimboti kuna vamwe, munhu anonzi gweta ndivo vanhu vanokonzera kuti vana tsika mutanda vashaye hope vachingofora kwaari usiku hwega hwega. Ndoda chiremerera, ndoda chikwambo. Magweta vanofamba nezvikwambo, vanoshanda nezvikwambo vose zvavo magweta ndovanoshanda, ndozvavanoshandisa zvikwambo. Nana Munanga ushandisa zvikwambo, vana Mugabe vashandisa zvikwambo. Saka muchingorova mavoko, muchingovuchirira munhu achikutukai, munongovuchirira munhu achikusafisai, munongovuchirira, muri kuvurawa nezvikwambo. Handiti maona? Saka maZimbabwe mukai, vhokanini, chenchang, chinjai zvemaitiro enyu, chinjai maitiro enyu. Ivavo vatatu vanosvika ikoko vachiuchirira vachitambisa magaro vachiitira nyama yehuku. Huku dzinonzi iko dzine poison dzamafidha. Yangu inokuchirira huku dzaunopiwa kumusha. Zviri kubheta dzechivanhu dzichabereka uchidla nyama. Zvino ungavuchirira pisi mbiri dzenyama dzana kana one piece yaunopiwa pamusangano. Wofanira kurova namagaro pasi. Ah! This ignorance handamboiona mune dzimwe nyika dzatofamba isu. Hey, maZimbabwe vakadzidza, hey, takadzidza, hey, taka... Ah, ignorance yacho yakawandisa. Anyway, ah, hey, vatsvana havana kudzidza, hey, maMosken havana kudzidza. Tarisai zvavanoita munyika dzavo. They got part and parcel yokugadzirisa mirau yavo kana chavasingadi havadi. Asi maundi makadzidza muchizvirova zvifuwa hapana chamunogona kugadzirisa. Iye zvino mangozara pasi rose fanika mashizha akaoma. Mashizha angatova neti mamwe shizha rinobhururuka kanosvika kune imwe nyika richingova mumhepo. Ndozvamaita. Asi moti makadzidza. Kudzidza kuno chinonzi munhu akadzidza zvinoreva ungwaru. Zvinoreva kuchengetedza zvinhu zvako. Kwete zvamuri kuita izvi. Handisi kukutukai maZimbabwe, ndiri kuratidza chokwadi kuti hamuna kudzidza. Sei ndichiti hamuna kudzidza? Zvose ndazvitsanangura ipapa. Kulent usandivenga nokuti uchaona kuti newe uri mugroup revanhu vanonzi vakadzidza. But ndiri kukubatsira kuti uzive mangwana kutaurira vanhu chokwadi. Taurira vanhu chokwadi Kulent. Gambakwe taurira vanhu chokwadi kuti havana kudzidza. Havana kana kudzidza. Havana.